Petone muchinjiko panetsime kwaro mvura yekurapa yabva kuna Jesu. Toda kumukwazisai mose mukati mezuva ranhasi pachirongwa Family Matters. Tunotenda chaizvo nevanhu vari kutitaurira kuti we watch Family Matters from that country, from that continent and that other country. Zvakatikoshera izvozvo. Zvakare vamwe vari kutisimudzira kuti iko chirongwa ngachirambe chienderera mberi. Vamwe vari kutipa mazano kuti uko kana mukadai hamuzivi here kuti zvinotofamba. Ko ichi chinhu ichi ngachimbotaurwa nezvacho. Tiri kuwana a lot from you. Mwari dai angaukomborera akuitirai zvakanaka mukati mekurarama. Ndachida kuti musangane nedare redu, tine nyaya yakapfuta isati yabatidzwa. Ndo yatinoda kuti sikurukure nezvayo mukati mezuva ranhasi. Totangira pana. Makadiwa vateereri nevatariri vechirongwa chedu pano paFamily Matters. Ini ndinoitwa Mai Ngwenya, mai vevasikana vaMasizio. Tinoda kutenda. Yes, next. Kozwai vateereri nevatariri, ini ndinonzi Edmund Maputi. Thank you so much. Yes, next. Makadiwa vateereri vatariri, indoitwa Mbuya Munda. Tinotenda. Theri. Makadi hama, star rangu Lilian Mchechetere, mfaro wangu kuva nemi paFamily Matters.
Thank you so much. Yes, next. Kwaso kwamuri mose hama dzangu nehanzvadzi. Ini ndinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Toda kutenda chose. Nhasi Gono mamusina kutaura kuti celebrate makore ekasvitswa nechirasha. Mainini Rotina Mafume Musara vasvitsa makore mukati mezuva ranhasi. Saka Mwari dai angaukomborera akuitirai zvakanaka. Aramba achikutungamirai mukati meupenyu. Part of family matters, and we enjoy your presence and your contribution to this great program. Mwari dai anga akuitirai zvakanaka mukomborerwa mukati mezuva renyu pamakore amasvitsa. Saka I don't know, tiri kuti kudini Kandamina. Welcome to the 4th floor. All right, thank you so much. May God bless you, Mrs. Rotina Mafume Musara. Mukati mezuva ranhasi Gono tine nyaya yakakosha yatinoda kuti tikurukure nezvayo. Mukati mezuva ranhasi tichida kuti tikurukure nenyaya yenhendo kunana mbuya. Nhendo vamwe wedhiri harina kujairirwa nevamwe. Kana tichiti nhendo kutenda, handiti ndizvo here? Ehe. Saka unotenda. Saka that nyaya yacho yekutenda inonzi nhendo. Ndiritezere? Chishona, that's tribute. Handiti muri kuona. Saka mukati mezuva ranhasi toda kumbotaura nemunhu anonzi gogo, anonzi mbuya mukati meupenyu hwevanhu. Ndofunga kana utori munhu mutema tikangoti gogo chete tikati mbuya pane zvinotoitika mukati meupenyu hwako. Munobva mava kapicture kanobva kauya, kunyangwe dai vamwe vakatozorora kare vana mbuya ava mukati meupenyu. Kune mumwe munhu anonzi gogo anoreva something mukati meupenyu hwako. Saka ndo zvatoda kuti titaure nezvazvo mukati mezuva ranhasi, tichivatenda tribute kuna ana gogo vese mukati mekurarama pachivanhu chedu. Right, ngatitangei nepapa. Munhu anonzi gogo kana kuti anonzi mbuya ndianiko? Zvakare anokosha sei mumhuri yevanhu vatema? Munhu anonzi mbuya ndiani? Anokosha sei mumhuri yevanhu vatema? Ndiritesere? Yes. Maingwenya tanga nemi ndada kutofungana pamusoro pambuya vangu avachisiko. Saka ndi munhu ari muchirongwa handiti aiwa munhu anonzi mbuya munhu adarika pakuve mama, awedzera raini revanhu vanomuremekedza kubva pamwana, mwana ave nemwana wake. Saka vave mbuya nokuti pave neumwe anonzi hasi mai asi ndi mai vamai kana kuti mai vababa. Pari kunziko pane pawedzera rimwe raini revanhu retu vanhu twauya, handi ndizvo here? Imune vana venyu iri raini. Kuti kwakuuya vamwe vanhu vakuya seri kwevana vani vako, iwe uri nechekuno wonzi mbuya. Toda kutenda chose. Yes, mai muchechetere. Ndichida kuti mbuya vasi kutaura kwaitwa namai ngwenyi vanobereka mubereki. Yes. Saka chinoita kuti vanyanye kukosha kana kurema i-experience yadouble yekuva mubereki. Mana mbuya varipo, always there, pese paungafunga. Saka inini mbuya vanondikoshera nenyaya yekuti kana ndafunga kuti ndine mubereki ane muberekiwo. So this is like double parenting, double blessing, double confidence yatingava kuti Mwari vaisa representation yavo muupenyu hwedu yekutichengetedza. Mbuya rimwe rutiro randakaona rwekurema kwana mbuya makore avangogara panyika. Handi ndizvo here? Vachimutaura kuti takazviona nguva yehondo zvaurikuda kuita izvi. Handiti muri kuona gore renzara vanhingi vakazvizama zvaurikuda kuita. Handiti muri kuona that experience we also respect, ende zvinoita kuti iko vareme vanhu. Tikaenda kuchirungu kune vana rinonzi matriarch.
Alright. kana ukaenda kunature kune tinoziva kuti kune nzou inolida dzimwe nzou. Alright. The most dominant, the oldest, Yes. ndo inodzifamba nadzo, inoziva kuti pagore renzara muti wakasara uripo uri pakati, saka inofamba nadzo ichienda nadzo through that. So pachirungu vanare kuti matriarch, it refers to the oldest, most dominant female in a tribe who leads a tribe. Alright. Saka mbuya matriarch. That's good. Thank you so much. Mbuya Munda. ndatofarira zvataurwa mukutoona kuti ndatova matriarch. Exactly. Ya tiringoti kuti mbuya vakakosha nekuda kwekuti zviri kubva kutaurwa 1 mubereki wemubereki. Yes. Then patova nezita ratochinja. Like regai ndingopa example yangu. Ndakatanga ndichinzi Desi. Ndichibva paudesi ndobva ndaenda pakunzi Mai Munda. Ndabva pamai Munda ndobva ndanzi Mai Kuda. Ndichibva pana Mai Kuda ndakunzi Mbuya waBhria. Zvokuti mamwe mazita sometimes ndinotombokangana munhu akati Mai Ku ndinogona kutonyarara. But munhu akandidedza mafriends angu akati Mbuya waBhii kana kuti Mbuya waBhria. Ndakutokurumidza kuita sei kucheuka. Saka zvinongoratidza kuchengetedzwa futizve naMwari. Kuchengeteka naMwari. Then ine experience. Yes, your life. Alright. Thank you so much. Maita enyu. Tibatsirei chiremba. Munhu anonzi mbuya pachiwanhu chedu pakugarisana. Tinotenda zvikuru. Ndofunga shona inokwanisa kuva nemavara anogona kuva mashoma ichitsanangura marelationship akasiyana. Zvakafanana nekuti mudzimai wasekuru, even pakutoti sekuru, hanzvadzi yamai vangu ndisekuru, mudzimai wavo vanokwanisa kuva mbuya. Asi ndofunga panapa tiri kutaura tiri mucontext palineage yekuti one generation to the other. Saka vanokwanisa kuva mai, vabereka mai vangu, vashumbavo, kana kuti vanokwanisa kuva mai, vabereka baba, vasokwavo, mavaona. Dzimwe nguva panoita kuti mukana wekuti vazukuru vanokwanisa kuona zimbuya. Indinorangarira back then tichiona mbuya vamata, mai vasekuru, sekuru vabereka mai vangu ini, baba vamai vangu, mai vavo ndakavaona, munopaona. Saka ndimbuya futi. Asi in most cases tiri kutaura mubereki abereka mubereki wemwana uyu. Saka vana mbuya vakakosha nekuda kwekuti matene eruzivo. Ndofunga chirongwa chino ichi tafunga nezvacho nekuda kwekuti timbope surupu. Kuremekedza nekuda kwekuti dzimwe nguva kana pachitaurwa nyaya yemagamba tinofunga kuti vanga vakabata gidi. Kune vanhu vanorwa hondo dzakasimba mukati memhuri kusvikira pazoita madasvanana evarume vanomira vachipaka dzimotokari vachigara dzimba dzinotyisa. Mukada kubvunza vazhinji vanokudza kuti mbuya stood in the gap for me. Mbuya zvokuti vana mbuya ndinofunga kuti ndonga kana kudenga chairo vanotori nespecial area inonzi vana mbuya. Vana mbuya vakarwisa. Saka vanhu vanokosha zvikuru kwazvo mukati memhuri. Asi kazhinji tinogona kusazvicherechedza kana kuti kusazvifungisisa pamusoro pazvo. Zvinhu zvakakosha kuti timbotora nguva yekureflecta contribution nevalue yemunhu anonzi mbuya mukati memhuri. Toda kutenda chose. Ndiri kurangarira tichikura mbuya mai vamai vangu ini takambonogara kwana sekuru. Saka sekuru vaingogona kuchingoona kuti waakuda kumborohwa. Vaizviona ndivo. Saka kana vadhisaidha kuti iko
panapa paakurohwa munhu Yeah. ende unoyasoziva kuti iko kana ndabatwa nasekuru chigamba chinoti pasi aiwa kunyepa iwe kunyepa unotwasanuka kuti twi kutonda njengosolomoni. exactly but chimwe chinhu chake chaitika ndechekuti iko sekuru aigona kugumbuka zvekuti munosonana mugotsvomana but kana ukasvika pana mbuya ukaenda kuseri yapera handiti hapana mbuya because mbuya wakati iko chirega kudaro tongoona vaimva wadeedza nezita first name yasekuru wangu hausi kuona mwana muzukuru apotera pandire ukarova iye ukarova inini vachitaura nevoice waitoona sekuru vachifemera pamusoro vakakutarisa vasingagoni kana kukubata saka mbuya wangu inini she was a city of refuge. She was a city of refuge because pamupacho vanana sekuru pamupacho vanenge vakamwa handiti murikona zvonzi iko saka mombe handisi kunyatsoona kuti dzapinda zvakanaka here dzirimo but ndiri kuona seunge musina kuvharira saka zvonzi uyeti mbonyatsokukuswatanudza iwe unofunga kuti kanyaya yakadiki but usvikupotera panani mana mbuya mawo veterans ende kana usina mbuya wakambokubatsira muupenyu this might not mean anything but let's go on tribute kunana mbuya tiritesere yes maybe ndezvipi zvimwe zvinoita kuti vana mbuya vazongotora rupande pamupacho kutochengeta tiritesere tataura vana mbuya vari madenhe reruzivo tataura vana mbuya vari maprotectors tiritesere kuvazukuru handiti muri kuona but pane pamwe pavanozotitora votoita ndiwo mai vacho ende vana mbuya vekuti iko in some desperate cases vanotoyamisa kacheche vagogara nako handiti ndizvere kagokura handiti muri kuona what are some of the things zvinokonzeresa pakugarisana pakugara muupenyu zvinoita kuti vana mbuya vazotora role yakaita saiyo yekuti iko vatoti kuchiuyai vasukuru maapani tiritesere votoita ndiwo mai vacho asi mai vai varipo what are some of the circumstances dzinokonzera kusvika pakadaro endirega nitaure yangu experience ndisingaendi ndisingaendi kure inini what I remember when I had my first child ndakakurumidza kuroorwa kudarika mukoma wangu saka mbuya vanobereka baba nambuya vanobereka mai vese vakauya kuzondirinda namai vacho varipo mai saka ava vaitarisa muzukuru wavo mai vangu vachitarisira muzukuru wavo ava vaitarisa well-being yangu kuti kana mai vangu vanga vasati vamboita mwana akaita mwana saka vana mbuya ndo vaiziva kutoti kana zvakudai zvichazodai chero mai vava vaine experience yekuita vavo vana but kuti vachiitawo mbuya vava vasati vamboita saka vana mbuya inini vakandikoshera pakuti vakauya ndo vaitaura kuti kana shupa yaputsika kudai izvi ngaachigeza tiende ngaadye kaporiji kuti agosimba ngaaita sei saka vana mbuya vakati imbotenderera ende moza vaive nedzimwe tsika dzavo dzingadero pamwe tisingagoni kudzinzwisisa ngatakure chiye dombo afambe tiende kukliniki asazvarire munzira saka tunhu twekuti vana mbuya ndo vaive neruzivo sezvamambotaura zviya ndo vavari dura reruzivo pakuti mwana akuzvarwa ivo vachipembererawo ini zvava zvakandikoshera inini saka even ndauya nemwana uya ndo vaigezesa mwana kuza kugezesa mwana mai vangu vanga vari overwhelmed vakutarisa
kutarisa mwana wavo avari kutarisa muzukuru saka zvaibatsirana padare racho iroro iro ende makabva mafila kuti ndakakombwa ndakakosha ndandakakosha vakandikoshera zvokuti chero depa wakashaya it was very difficult because vanga vaplaya a very pivotal role mukurera kwangu mwana nemukungovapo vana mbuya vachikungogashidzana akachema aiwa kuchema hako haafi nekuchema haafi nekuchema saka iwo kana kaunofunga kuti akachema achatofa mwana uya saka vanomboya kuti aiwa murege acheme ndokuti ndokuve munhu ndokuve munhu saka unenge funga kuti akachema mwana wangu akangochema ndakutofirwa nemwana zvakaoma ndivanana mbuyawo thank you for that very beautiful angle yamazvitora nazvo. What are some of the ndihape mamwe futi macircumstances anokonzera kuzoti vana mbuya vatozotora vakugara apapa ndiri mupenyu asi vaingotarisa but pane pamwe pekutoti iko ndo vatotora handindizve ende ndichiri kurangarira situation ndiri pastor kuchivhu mbuya vakatozouya kuzototora vana vacho vasara vari vega paita chimbokoma chinotyisa vanhu varwa vakatandanisana pamba mambuya vakafumira makuseni kuti vakasvikotora vana nokutoenda navo zavanhu vakarwa zvekubva pamusha vese handiti muri kuona. Yes, what are some of the situations? Yes, mazuvano ari common mascenario ekunzwa kuti vabereki vangu handitovazivi ndogara nambuya pane kaculture kevanhu vanongomhanya vongotamba votamba vosiya mwana kuna kumupamba vobuda voenda vana vosara vachikura havatozivi kuti mai ndiani baba ndiani and in this roles vana mbuya vasara de facto ndo vatova mai so tine vanhu vatokura vanoziva samai ndimbuya. Saka tine vanhu vari kusuplya vana mbuya vana ivanongomanufacture chete kusupply. Alright, okay. Mbuya abre zvimwe zvabva zvataurwa indoshanda pabasa pandoshanda ndinombobatikana nyaya yemaunza yakakosha iyi. Unoona mbuya ndofunga vakumakore 78 vachiuya nemuzukuru kuperekedza ECD muna ne 4 years muna ne 70 years. Sometimes ndinombomira so ndoti Mwari but ndosaka mati tipe tribute kunana mbuya. Wozogara pasi wovabvunza unovaona vafamba kuri kunaya handi January tiri kuenda muna June handiti naigogo ko varipi mwanangu zvinotaurwa here vakangoenda. And those people vanonzi vana mbuya vane moyo wokuti vamwe vacho vanenge vafirwa ka vamwe ndo vanongoenda zvataurwa izvi kuti munhu anotongoita mwana wake kutongoita mwana utongouya kuti ndiri kuenda kubasa kumhiri uku kwaLimpopo ungave mhiri kwaLimpopo kana kumhiri kwaZambezi kwakusiya kwakutokanganwa mbuya vana vai ende mwana ndongokura achitoziva kuti gogo ndivani ende vamwe vana gogo vacho vasisatofambi pasi zvakada zvokuti Mwari vakutochengeta. Ndimosa vamwe ndakazova kuti gogoka Mwari vakutokuchengeterai nyasha mwana yeye I think iko zvino form 2 form 4 but akatosiwa the other one mai vake vakangomusununguka vachibva vashaya aine 3 days kamwana ika ka grade 6 wanototi gogo mai saka zvinoitika zvakasiyana siyana but vanhu vai vanokurumidza kugamuchira ende zvandiri kureva hazvisi zvekureva kuti kwekuti kwafiwa kwamunda handitika hazvisi kureva kuti hakuna vana mainini hakuna vanhu vechidiki kana vana tete vanogona kutora vana but hamene kuti zvinongofamba sei zvinongonzi ngavaende kwambuya kuti ndo the senda here kana kuti ndovasina zvimwe zvinetso here ndo matire yake yanga ichataurwa yai vanongozosundirwa ikoko vachitongokura. Saka kufirwa kana kungosiyiwa munhu andongozvara vanhu vanetsana otongonoti kuna mbuya ende vana mbuya havarambi bhozi ndo hamene kuti ndo zvavangorera handisi vangu. Alright, okay, yes, my muchechetere we are talking about kuti iko chii chinembe chaitika kuzoti mbuya vaite primary caregiver ndo zvatiri kukurukura nezvazvo. Yes, your contribution. Thank you mufundisi. Ndandida kuti nditaure rimwe divi rinoitwa nana mbuya rekungova vanhu vanosacrifica zvavo. Kune vamwe vana vanosiya vana vavo nambuya
nokuda kwekuda kupeswa madreams avo. Anogona kunge ari macareers, pamwe akuda kuenda kuchikoro, mbuya wabva kuti uya undisiyire vana. Vamwe nekuda kwemichato inenge yakona, then kwandaa kunorogwa uko kobva kwanzi mwana wandani ndakaita mumuchato uyu haachadiwi, mbuya wabva kuti uya undisiyire mwana. Saka vana mbuya vangoripo kuti vana vapfuurire mberi kana kuti zvavo zviite. Ivo vangoramba yongoti chindipa kuti zvako zviite, ndipe watoda kuenda kubasa, ndipe mataura zvokuenda mhiri kwaLimpopo, ndipe watoda kuenda kuchikoro, waenda mhiri kwemakungwa, waenda kuchikoro, ndipe watiwo wakuda kuenda kunotanga umwe muchato, ndipe kuita kuti vamwe vanhu zvavo zvirongeke, kuti upenyu hwemwana wangu pamwe hungaita ngaachindipa inini ndisare ndakamuchengetera mwana. And what is the value of a person wakadarika kuti iko zvinhu zvausitombori responsible for? Baba wako namai vako ndo vapesana. Handiti muri kuona wonzi iko kuna baba wako hauko, kuna mai wako futi hauko, then you are left to uri pakati nepakati. Kana kuti wakatomboenda ukanyatsoona kuti iko uri kuiswa shomwe nyoro negokora kuchinaya, saka mbuya vozokutora. What is the value of that person? Anditi muri kuona to you, anditi muri kuona. Yes, what are the other situations? Yes, yes, Dr. Mbira. Mamwe masituations anouya nekuda kwerufu. Alright. Tikatarisa zvikuru sei patisati tawana rubetsero panhau yeHIV. Pamashure apo pane misha mizhinji yakaparara. Yes. Asi kukasarawo vana vazhinji. Alright. Muchaona kuti vakanyanya kupinda pakubata gepi iroro ndivana mbuya. Yes. Because pane kamuzera kakarohwa zvakati simbei, kakanganiswa misha ikavharwa, vana mbuya. Saka zvinogona kuuya kuburikidza neurwere, zvinogona kuuya kuburikidza netsaona, zvanga zvisina kufungirwa, kana kuti dzimwe nguva munhu amiswa basa ochiti manje ndakumboedza kuona kuti ndingatseketudze sei. Munguva yekutseketudza iyi tatobuda kukambuzuma kwandanga ndichiroja. Iye zvino ndamboenda kwamukoma Ranziroti. Muri kuona zvino kuti ndichati netimu yangu yese mbuya kuti achimbounza chimbondipa. Saka dzimwe nguva nyaya dzema-economic challenges dzinoita zvakare. Saka kunana mbuya kunoita sekuita a fallback position. Tichiedza dzimwe nguva vanhu vachiedza kuona kuti zvinhu zvingamiswe nemutoo upi. And then kwozoitawo mamwe macultures, maybe nemimwe misha zvinogona kudaro zvirimo zvakare muno munyika medu, but zvakaita kumaIndians zvinhu zvinenge zvakanyanya kutekeshera, zvekuti vanoita ma-intergenerational families, yekuti mhuri vanotongogara vese pamba ipapo. Muri kuona ava vanosiyira vana vavo chitoro ichi, vachididi vari kurana, asi vanenge varipo. Voitawo vana vavo, vasirwa vaya vachaitawo vana vavo. Saka kune ava pavanenge vari kumhanya-mhanya vachidaidai, vana mbuya ndo vanotosara vari maprimary caregiver, vachitoona kuti vana vakamira sei. Saka mune mamwe macultures nedzimwe mhuri it's by design. It's by design. And then vamwe vanokwanisa kuitawo for extended periods of time nekuda kufamba kwatakuita, kuti vamwe takugara kure takudi. Zvino kana manzi mombouya kuMissouri zvinogona kusava zveyo 2 weeks ka. Muri kuona. And uko kunenge kuri vanhu kunenge kuchishandwa zvekushandwa zvinhu. Saka unoona kuti pana nambuya vakawanda vatori munzvimbo dzakasiyana-siyana dzepasi rino vari maprimary caregivers. Nekuda kwokuti kuti uwane munhu anokubetsera anobhadharwa mari kune dzimwe nyika idzo hazviitike zvekumhanya zvekudaro. Saka vana mbuya unoonawo zvakare vachipinda pakubetsera kwakati simbei ipapapo. Thank you so much. Saka we continue to say and we repeat it again. Kuti kuwana mbuya idi nhasi tiri kukuyemurai. Basa ramuri kuita rakasimba. Asi maiguru ndiri kuchema fani neva nasikana pamwe chete nevakomana, meno kana vakomana varipo
vari kungomanufacture vana vari kunana South Africa, kunana Zambia, kuna nani. Ameno zvauri kunyaso program dzavo hadzisi kupera, but they are just manufacturing, making mistakes. Ndazoitiswa futi imwe nhumbu. In fact ndazonyasoitiswa imwe nhumbu futi. Andikona. Wenda boita ndikazoitiswa futi. Andikona nayo chiripo. Ende muri kuisa vana panana malaicha, womupa chitsamba, wobhadhara mari malaicha, mwana achisvikodropwa kugoromonzi. Achisvikosvika pana mbuya. Handi ega mumwe ari kubva nekubhuruwai. Handiti muri kuona mbuya vaunganirwa manje ende vanongogamuchira. Muchembere uya ane mwoyo murefu anongogamuchira. But ndakachida kutaura nemi muri mhiri kwaZambezi, muri mhiri kwaLimpopo. Ndapota hangu nyaya yekumanufacture vana muchimanufacture mbuya yatinetsa kunoku because ndini pastor wambuya vacho. Andikona naye chiripo. Saka ipapapo imbotibatsirai vanasikana, tapota zvibatei muri mhiri ukoko. Musagadzire vanhu nekugadzirira vana mbuya. Right, ngatienderere mberi. Ndinodzoka ndogumbuka. Ngaitisiye matambo sinyo. Sandidaro na. Chirongwa chachapera zvakanaka. All right. But let's go into this other layer yenyaya yedu yekuti kune zvinetswa here zvinosangana nambuya pamwe pacho pakuchengeta vana vacho. Handiti zvere as a primary caregiver zviripo here pada vari ikoko kumhiri kwemakungwa mangerengere, pada vari muno vari kwamurehwa, pada vari muno muHarare, pada vasirwa vanogara kuchitungwisa vanavo. Handiti ndeapi mamwe madzudzo anosangana nevanhu ava vari kuedza kuchengetedza vana? Yes, akawanda mufundisi. Ndofunga hatigoni kuapedza muchirongwa chino ese nekuti amwe achona hatisati takambotomboanzwa. But chimwe chinhu chinogona kunetsa ndechekuti mai vakura kutongomhanya vachiteverera mwana havachazvikwanisi. Zvozoti dzimwe nguva vanenge pasina zvikwanisiro zvekutopa vana vacho. Saka vana vakuti vachikura zvinoenderana nenguva dzavo, vakukura zvinoenderana nenguva dzevabereki vavo. Vana vari kudya majigisi, hatina kuadya mazuva edu. But kana mangosiyira mai vachavapa rune nezvi zvavanokwanisa izvozvo, zvavanenge vakwanisa izvozvo. Ende uchaona kutoti pane vamwe vana vachatadza kana kuenderera mberi neupenyu nekuda kwekuti mai havana chero dei dzinga homework. Izvo kuri kuitwa makalasi muZimbabwe. Masiyira mbuya vanozviita sei kuti mwana aite, vanozvizira kupi. Havatorina, hapana magetsi, hapana. Saka mwana aifanira kuita president anotongofira kuti asiwa namai pasina zvinomwisa kuti awane zvinomutsawo pfungwa dzake. Saka tiri kuti economic challenges. Pane vamwe vari kusiyira vana mbuya but havachacheuke. Ndo vaya vatataura vari Joni uko vari kungotumira vana nana malaicha. Havachacheuke kana kuti vanodyei. Handiti muri kuona nayo chiripo. Kuti ivo mbuya vacho havatorina simba, havasina kana kuti vashande kamusika kavo paringotengwa pobuda dhora. Handiti vana i7 mukati vanovapei ima-economic challenges ari kusanganikwa nawo nana mbuya. Ende gono makambotaura kuti pamwe pachoka anenge akutochengetwa ndimbuya. Kwete vana. Ichokwadi. Yes, you wanted to say something. Matambudziko nezvinonetsa zvinowanikwa nana mbuya pavari kuchengeta vana. Tataura nyaya economically hapana zvikwanisiro, iyo tasiyai. Dzimwe zvaunosangana nazvo ndezvipi? Ivo mbuya havatokura pasta. Alright. Utano hwavo chaiwo huri kutovanetsa. Alright. Huri kutodzingirana navo zvekuti simba havasina, utano huri kunetsa. Anomaziva as we grow tinenge simba rinopera, then urwere. Mangwana ndokunzwa musoro, mangwana makumbo, mangwana musana. But ndina vanhu vandakatarira. So you have to strive kuti ndichishingirira uchisimba for the sake yevana ava. Saka zvinoita kuti vashungurudzike futi mbuya vaya. It's a challenge yeutano hwavo iwo. Because even uchitori fit, but kana makore angofamba
zvinongorema Saka but une vanhu failing health handiti ndizvo here ehe mwiri wanga wakutakura kwemakore vamwe tinotovauraya because pavanga vaine bp vave nezvimwe zvivazukuru zvimwe zvirwere mabhonzo achaiti kune vana vada kuberekwa vada kurara vachitariswa vachikukosora usiku vada kufukidzwa vada kuita sei saka tiri kutovakurumidzaavachazorori. Alright. Okay. Saka zvinogona kunge zvakaitwa hazvo kwete muhasha handizvo here vachitotambirawo zvakanaka muchisiyo nemwoyo wakaita wakachena but mukasatarisa kuti chembere akurawo handiti muri kuona panogona kuita ndoda kudzoka pane pambotaurwa namai Ngwenya kuti zvikwanisiro zvisipo zvichitoripo zvikwanisiro simba hapachina. Ini my mother turned 87 musi wa1 musi weMhendo 87 asi munoti vakutsvaira vanokuda zvekuti but kuti vatsvaire kubva panapa kunosvika uku momusi wakayekuba kwangu svika ndoda kusuka izoro raisvika nzaiva ndoda kusuka vati suke ndinzwe ndikati chii zvikanzi mwoyo wangu uri kutanga uri kuda kubuda niye ane 87 ndiye wandinonopa ende havasingogumira paipapo ina ndana Mbira pamwe kuda anonosiya kuti Mbira kupi ikoko pamwe ane 87 ari kutostrivirawo utano hwake saka vane machallenges iwayo akadaro kuti alright. Saka munhu anenge asvika paage yekuti energy yasara ndiye kuchengeta upenyu. So true. Ndaida kuti zvakare vana mbuya nekukura panewo zvatinotarisira kuti vanofanira kusvikawo pakuita mujika ndigere but vane stage yatakutovagurisira havachawani kunyatso enjoya zvavakabatawo nemaoko avo pavakashanda vana vavo vakakurawo vakavaita kuti vazodyawo zvinonaka havachauwane mukana iwoyo wekuchizorora because upenyu hwese hwechinhu chese chinorarama hune papiki paunosvika kana wasvika ipapo unotanga kudzika kudai saka ipapo in those years you need the comfort wakashandawo kwesoko you need to slow down you need to now look at yourself nekungoshamwaridzanawo nevamwe kungoti tiri kuendawo makabereka kucongress nemabhegi enyu makaisawo heti dzenyu mumusoro pasina but havachatokwanisiwo kuita zvakadaro saka ivo vari pavakashandisa simba rakawanda rekuita vabereki zvinovapfuurira mberi futi like vaita 2 generations dzekuita vabereki tagurisira upenyu hwavo kuti hunyatsofulfilwa zvakanaka. Alright. Thank you so much. Maitenyu. Doctor, you had something to say. Yes, and I think vatofamba naipapo exactly. And I really wanted to say kuti patikutaura vana mbuya sometimes tikutaura vana mbuya nekuvapera simba asi vana mbuya vachiripo zvekuti vanga vachiti pandapedzera netimu yangu iyi chirega ndichimboita life yangu handiti taakuvapa that burden again handiti time yavanga vachiti ndakuenda hanzi kune whisper gaindimbodaidai imakutovapa timu havachakwanisi kuendhanditi so I think tine kapfungwa kekufunga kuti kana munhu akura hanzi atorarama haachina chimwe chaachada muchadei handiti but pechance ndo pavari kutotangawo kutoti no kutoda kuita ichi pane zvandaida kuita zvandisina kuita but now I have the chance hapana mwana wandakamirira nyange ndikarara na 10 hapana anondibvunza so tinoda kuconsider izvozvo zvikunana mbuya vedu give them that time to also enjoy life. Alright. Yes, Dr. Mbira, I think you have something to say up. Vanana mbuya vari kudzipwa sei nekuda kwevazukuru vakamomotera. Zviripo here zvimwe zvinetso zvinogona kuuya nekungoti vazukuru varipo vawanda varikuda kutariswa. Yes, ndichatarisa maybe my challenges nenzira dzakasiyana siyana kuwedzera pane zvatotaurwa nevadare mamwe machallenges kana kuti an unfortunate thing chinokwanisa kuitika mukati memhuri kwete takangotarisana nana mbuya as primary caregivers chete asi kungoti mbuya
handizivi kuti muculture yedu kana kuti musociety yedu vanenge ndo vanotanga kupumwa uroyi, witchcraft accusations. Zvinoita sekuti saka kunana tichitarisa nyaya iyoyi kunana mbuya pada totarisa chirongwa chiti kutori nevanotoona vazukuru, isu kwedu kuna hakuna anosvika ikoko. Vamwe zobvunza kuti naiwe saka iwo ndakakurera ukakura wani. Saka zvikuru sei kuna mbuya vamwe panana mbuya kunoita sekuti kunonzi mai vababa kazhinji ndo vanenge vanonzi vanenge vane appetite chaizvo yekudya. Saka I think chimwe chezvinhu chinorwadza vana mbuya witchcraft accusations, kungofungirwa mupfungwa isiriyo. Dzimwe nguva zvinenge zvichibva pamaconflicts asina kuresolvwa zvakanaka, vanhu pane pawapesana and so on and so on. So nyaya yema-witchcraft accusations ndofunga ndo imwe yezvinhu zvinokanganisika. And then ndakutaurawo zvakare aiwa musati okubatai muromo pa-witchcraft accusations ipapapo makabona here kuti iko kana ukaisa simba rako rese pakurera vana vako iwe handiti muri kuona zvakadaro zvekuti iko you retire into poverty, handiti muri kuona ziya zvekuti iko hausisina wakutotarisirawo, handiti muri kuona kamusha hauna kuzopedza wangowe nhando zvinoti the bite of poverty ndo inowadzoenderana nekunzi une chikwambo kana kuti unoroya. Handiti muri kuona handisati ndamboona vana sekuru vane swimming pool vanekati maheti vaya vachifamba nemota dzaka handisati ndamboona anonzi ane chikwambo. Vana sekuru vaya vane tumari twavo ndangoona sekuti iko vazukuru vanoda kuendako anenge aine kapaki kekuti iko vanonotambira ukoko kaswimming pool movie house chichi. Vana sekuru vane zvinhu zvavo vanenge vasingaroi vambozviona and vanenge vasira nasekuruka vanenge vari vana grandpa havanzi sekuru apo mataura apo grandpa kuna sekuru nambuya then na grandpa na grandma avo ndana grandma vane zvinhu varoi ende kune vana vanenge vachitobva kuchitumisa vachiri kuenda kuvacation range kwagrandpa but kana vakaita kambuya kanenge ari kuchitungisa uku kana uchitungisa uku kobva kaita karuka ende kunonoka kutofa kwako uri kudya nyama dzechi saka dai Mwari atibatsira. Ende dzungwa accusations dzekutoti even vana vanogona kuti zvinhu zvangu hazvi kufamba nekuda kwenyimi. Saka zvimwe zvinotozoenda into violence chaiyo kunzi muri kundi kwese kwandiri kufamba ndimurungobatwa kasaita mbereko haisina kuita mbereko ane muchato usina kuzosimba abuda basa aita sei sei. Saka ndezvimwe zvezvinetso ndofunga zvimwe zvezvinoremera vana mbuya ma-accusations akadaro in spite of maybe their best intentions. So okay topasiya ipapo and then toti vana mbuya zvimwe zvinogona kunetseka. Vana mbuya vanhu vane rudo but dzimwe nguva vanogona kuzova overprotective pada kuvazukuru kana kupfuurira kana kuona mamwe maboundaries ezvinhu zvisina nebasa rese. Handiti munoona pakurera vana because havachataura kuti mwana ari pastrict breastfeeding kusvikira 6 months dzakwana. Muri kuda kuuraya mwana muzukuru wangu nenzara neupu hwezviyo vanogona kuchema uku inzara you know. Saka izvozvo zvinogona kuita kaunga friction zvinenge zvichiitwa murudo asi zvinogona saka pane pamwe panokana kuti mwana akanganisa ensona ada kudzorwa ana mbuya vari protective zvatambotaura kwekutanga zviya ndezvimwe zvezvinhu zvinogona kukanganisika tiri mukati memhuri asi ivo vanenge vachiita
vari murudo, because anenge achitaura kuti muroora anonzwa unoona murume wako takamupai ne 3 days 3 days sadza takamukurungira bota aine 3 days saka wakuda kuzo tiri rudzi rukuru vanodya tiri rudzi rukuru kana kungosvika unoziva kuti pane mwana mbuya wekuti iko wakati gogogo mukanzwa kuti ndiyo munobva mapfekedza mwana juzi mwana anorwa nemhepo chipfuva kokutosvika nezvimiti kamwana abarwa apa kuenda kuama 2 cake vakutoziva kuti hazvina kana basa zveruzoka nechii iwe unotoya ndimbuya mundava netumuti twavo tati titsengere mwana yatova chaos yatova nyaya nambuya wangu anobva kuti munonyanya kuteerera zvemabhuku kudarika mbuya asi vanenge vachiita murudo rudo ndo runenge thank you so much. Ngatipedzisei nekudai so zvii zvimwe zvezvinhu zvatingaita shuwa kungotenda vanana mbuya ameno kune akabatsirwa kana kuti ayo unogona kunge wakabatsirwa iwewo wacho handiti muri kuona kana kuti wakabatsirwa mwana wani wako kana kuti ndiwe mwana wacho anototiko dai papasina mbuya zvinhu zvangu zvaidhako handiti muri kuona. But what is it that we can do kuti mbuya iyi imbofarai kana kuti ingoziva kuti iko wakomana ndiri muoveteran handiti muri kuona kuti ingoziva izvozvo izvo tingaita sei? What are some of the things? Yes, ndafarira pamandibvunza apa ndambokudza kuti mai vangu vanga aine birthday musi wa1 vanoti birthday vanga ne birthday saka vakatendoka last year kuya ku7th day zvikanzi inini birthday rangu raitwa iri ini ndakwanisa kuenda ndairwara musi wemande yanga iri holiday handi musi wa1 zvikanzi kune festival nemba medu hino ndoda kuti undibhekere rimwe keke ona chinhu chavari kurequesta achimbori chinhu chikuru vandiri kuenda naro kuklasi kwangu vachiri paklasi yefellowship ndobva ndanoimbirwa neane pai nepaclass so simple things tinokwanisa kuvaitira mabirthdays avo then tounganidza vazukuru vavo vese its like inini mai vangu vatova nagreat grand vatova nemagreat grand vazukuru vedu isusu vanofara musi wakaenda kuda nekamwana kake akasvika tikavatora mapicture yave isabato vakapfeka uniform yavo yeduka zvikanzi aiwa imi munozoita kuti ndeye mufoni basi dai muchizoagezesa simple things motoigezesa picture yama kuti wakadii so tinogona kuvacelebratoera nekungoita get together ndinoti vanambuya chimwe chinhu chavanonyanya kufarira chandakaona vanofarira kubatana kwedzimhuri so if we have maget together ingoti watora nakwana bamnini wekwanani imba yacho yese iyoyo kana vana vehanzvadzi dzavo motongoungana hapasi pabirthday zvapo kana kungoti kana tikakwanisa mabirthdays avo havana kuzviitirwa vanhu vaiva indi kutoona kuti ndaiseka nesister yangu ichiti mai vandinetsa vari kuda makeke tu kuti compensatory behavior vaitirei as long muchingobheka kana pane zvidiwa kutenga tobatsirana todi toita all those things vanofara because mumwe mukana wacho havana kuita sei but isusu takukwanisa kuvaitira kana kuti vana vedu vakwanisa kuita sei kana kuti zvizukuru zvakwanisa kuita sei ndiri muunganidza vanhu vaivai mbotorai picture yai fanyasona kuti ndakabereka uyu akabereka uyu mwari makanaka mombovaisa paquiz kuti uyu ndewani aka ndekanaka kanonzanaka zvinenge zvakanaka izvozvo izvo saka kungovaunganira kuti vazukuru venyu vauya handiti ndizvo here muratidza kuti hamusi kumhanya hamusi kutukana hamusi kumhanya tatouya tikuswera pano tinomhanya nekokoko tinomhanya nekokoko ikwa modya nani modya mwe pamwe chete very very important mukati meupenyu ende kuuya muchiungana ndinofunga kuti mune matouya nevadikani wenyu chimwe chisingadiwe kunzwikwa nana mbuya chinoita kuti vanetseke ndizvekunziki ninge akatendanisa mukadzi
ninge ari kurwa nemukadzi musi unouno wakapotsana nemapanga idzo nyaya idzodzo idzo hatombodi kuzvinzwa handiti saka kungochengeta mhuri dzenyu muchidanana muchienderera mberi muchichengeta vana zvakanaka muchigarisana zvine rudo mukati medzimba imwe fevha yemuri kutoitira nana mbuya yakakosha mukati muupenyu. Yes, chimwe chandofunga chinoda kuitirwa vana mbuya kuvateerera. Alright. Dzimwe nguva vanhu vanofunga kuti kana munhu ave mbuya haachafungi. Akangoda kuti ataure nyararai, akangoda kuti ataure musavateerere, kukura muchembere neimwe language inenge isisina kana zvokuita munhu anosara akuunika kuti ndambonyanyochembera zvakadiniko, nekuvakokawo kudzimba dzedu, kumbovatorawo kudzimba dzedu uye mune patinogara. Vamwe vanenge vachadi kuti vakuzvimesa vakapinda mutoileti, saka regai tingonovaona variko koita kunge rudo. Ngavakwanewo mudzimba dzedu idzodzo, dzimba dzedu titori zvatiri nokuda kwavo. Vachimbokana tichine mukana wekuvakwidza ndege ngavakwirewo ndege, vachiendawo kumahoridhey, vachiendawo kana nawo muhotera, zvese zvavasina kukwanisa kuita vachitiendesawo chikoro ngavazviitirwe. Kutengerwa maruva ndibvo kutengerai maruva, moda mitipai, moda zvinhu zvavaisagona kuzviitira. Saka vane zvavanotoda kuti wabvunza kuti munyatsofara mungade kuitirwa chii, kwete zvatinofunga isusu. Kozi ndinogona kuvaitira zvigosavaitira, but ndikavabvunza zvinoita kuti zvivafadze. Kungobvunza zviri pasi pemwoyo then moita izvozvo mbuya vanofara. Titesere. Yes, Dr. Mapoti, dzimwe nguva tinovachuzira kokuenda netime. Nhasi vari kwandiri, mangwana ari kwasisi, tiri kungovatenderedza. Like what she is saying, kuti we are not taking time kumbonzwa kuti mbuya muri kumbodei, tombokuitirai chii, tatovatora sekamwana. So I think it's important to do that. I just wanted to say wana mbuya were that important to the extent yekuti you'll find kuti zvese kana in life even zvinjarasika, she's like a place to come home to. So patinoita paipa even for our own siblings nekuti tiri kurarama muzvinhu zvakasiyana. Umwe ari kutoda kuti dai ndambonoenda pana mai vangu kana pana mbuya ndambonogara navo pasi, indinovatora ndogara navo. Kune maissues ekupersonalize mbuya, or even indine mari, so I can personalize mbuya ndovaendesa kwandoda kuti vainde wadi asi kana kana vakufunga nezvemuzukuru anonzi muzukuru votaura zita rangu handiti, asi kana zvazoshata ngatichibatanidzai mbuya varwara zvadii and so on. So you have cases like that of personalizing mbuya. Regai mbuya vave mbuya wemunhu wose. Thank you so much. Then Dr. Mbira, ndichida kutaura kuti mbuya shuga yatakavatengera inotopera. Inotoperawo. Saka hatirambe tichiti ndakamboenda paChristmas. Juzi ratakavatengera rinotokurawo, rinotobvarukawo, kunyange tichiti havachachinja here masaizi. Saka sekamwana semabatiro avaingotitawo tiri vadoko, vachitarisa kuti tadya here tadiwo, let's look out for them nepavari, nekuzivawo kuti tinofanira kunyatsoita take care zvese zvavangada tizviprovide, nekuti dzimwe nguva tinoita setinokangana, tinoita setinoona kunge manidzi eupenyu anoita nekupera nemakore. Havachatodiwo kana iri shuga yandakatotenga paChristmas iyo inokwana kusvika next Christmas. So let's keep in touch. Let's keep in touch. Sekubata roko kwavaingokuita uchienda grade 1 newe, grade 2 newe. Naivo sometimes they are very lonely. Very, very lonely. Asi vane vana vari kuita mabasa anotyisa nekushamisa. Vanomonera zambia rekutopiwawo nevamwe. Vanotodawo kuitawo kuitawo vachipfekawo hembe dzakanaka. Nokuti ndo mukana wavanawo, but dzimwe nguva tinotonyara kana takuzoziva kuti ava ndombuya wavo. Pamwe pane zvaitika, pamwe tazoenda neurwere, pamwe pafiyo, vanotoziva kuti ndomai vake, ndombuya ndochii, because we can no longer identify ourselves with them.
nokuti chero tavaregerera pavanorara zvavanofuka vanogona kumuka vakafa munoda here kuti vamuke vari mumagumbeza makavasiya vari mubhedha wamakavasiya iwo wakasiyiwa nababa kuna 1970 ndo wavari kurara une gomba mukati ndouri kurara mai wenyu vakatsamira majini kana vawambusana tonovatora majini ende chimwe chinhu chandakaona ndechekuti madhokta ari kuchinjwa zvinyanziko ngaumboenda kwadhokta ningi ngaumboenda kwaspecialist ningi pamwe pacho vari angochinjwa mubhedha zvechokwadiyavari kunzwa nambuya mubhedha watiya nemusana wedhongi handiti murikuona chinjai mubhedha uya varume motenga munyowani muone kuti iko kuuya kuharare kwavo kunodzikira handiti muri kuona motoita mumwe mubhedha ndaitombotaura nevamwe vachitaura kuti iko takazoenda parufu apa vanhu ndobva vazongoti chende tinogeza kurwizi chende tinogeza kurwizi saka hanzvadzi yangu yainditaurira kuti iko hanzvadzi zvandakanoona zvichiyanikwa zvichinzi regai zvingokurohwa nekazuva titandare tipfeke tidzoke kurufu hanzi pakayanikwa madushwe mamwe handisati ndamboona kuti chimburi apa vana vari harare very sensitive things zvakadaro zvekuti kuti mbuya iyai kutaure kuti chemukati chipfeko ndakudo zvimwe imi munofanira kungozvifunga kutoti ikova anofanirwa kunge apera ende haafanirwa kupera chero tsvimbo yavanobata dzirikowo dzisingambodhuri kwete kusuka maoko kuita mhoni dzekudonzva iko kune zvimwe zvimudonzvo zvakanaka zviri smartisa dzekudzingisa madhimoni dzinoitwa netsanga dzine chimusoro chinomara chiyatengeraiwo sekuru tsvimbo kwayo ukakopisi kuti wasarohwe nezuva pachipande apo zvemukati havangataure but itobatsirai handiti murikuona gadzirisai zvakaonekwa kurwizi seka nhamo serugara saka tatichida kuti mupagadzirise ipapo pachirongwa family matters we respect vanhu vakura tinovarespekta vana mbuya nana sekuru ngavachengetwe vadye tunonaka utano hwavo huchitariswa vachipfeka zvinhu zvakanaka mukati mekurarama tokutambiri please wrap it up for us. Chimwe chezvinhu zvinogona kubetsera kana kuti tinogona kufungwa nezvacho kune vanhu vakarerwa nana mbuya nokutoti mbuya ndo mai ndo baba zvinenge zvakakosha kurangarira zvokuti munhu anogona kutopa dheti kuti musi wakati ndanga ndichida kumbouya zvotoswa kunana sekuru and so on and so on. Vamwe vakarerwa kwamai vamwe vakarerwa kupi vanhu votoungana kunzi auya panogona nga pasina zvinoshamisira asi bedzi kuti vauya nechari yebotswana nematomi ako nemachinyi kuti kungoya kuzongotenda kuya kuzotenda munoona vanenge vachingoinongedza kuti muri kuona bvutsi and so on and so on saka ndicho chiya chandegara nacho and so on saka zvinhu zvinokosha izvozvo kungova nenguva yekutenda dzimwe nguva mbuya havasisipo asi vanasisi vavo vari kwagandanzara vakasara ivavo sisi vambuya iva ndiwo muti usina zita vari kumuti usina zita uko ndiwo mbuya wacho ivazvokuti vanotosvimha misodzi vachifunga sisi vavo vasisipo kuti haana kuzozviona izvi dai anga aripo nekuti vamwe vanozoti apa ari kupedza kuyunivhesiti mbuya wachitoshaya azotanga kushanda havasisipo havana kuzoona kuti vakwanise saka ndopai panonzi hakuna here mumwe akasara weimba yasauro wandikaratidze nyasha unogona kubvunza kumhuri yambuya hakuna here mumwe akasara chero ivo vasisipo and so on saka muchitarisa mukati mebhaibheri kuna nambuya wakati wandei vanotaurwa nezvavo asi ndichangomenchena maybe 2 vamwe vacho mubhuku radhanieri paya panonyorwa kamene tekerufasini zvanzi vanhu vakabuda shena kumeso kuti ungati vanhu vangambozora losheni aidika vakabuda shena panyorwa pachidziro vachiti kanha nazvo manje tochidii
kusvikira pazonotorwa the matriarch ndo vakazouya vachidonzva vachipinda manga muri kuitirwa mutambo vakati ndozvatatarisana nazvo kanzi kwemamuzivo here kuti muumambo hwenyu mune murume anonzi Dhanieri wekuti sekuru venyu imimi pavaisangana nezvakadai ndo vavaidaidza ndo pakatsvakwa Dhanieri kunzi anogara kuma ndobva aunzwa problem solved matriarch yambotaurwa naDr. Maputi vana mbuya ma10 eruzivo dzongwati muupenyu tinosangana nemamene teke rufasini yekuti unoshaika kuti saka tochidima ava vane information iri reserved from their experience yekuziva kuti izvi zvakamboitika izvi tikayambuka nenzira yakadai and so on saka then vamwe mbuya vanotaurwa zvakare pana 2 Timothy wechipiri chapter 1 verse 5 when I call to remembrance Paul when I call to remembrance the unfeigned faith that is in you which dwelt at first in your grandmother Lois and in your mother Eunice I'm persuaded that in you also zvikanzi kutenda kwaunako kaTimothy ka kuri genuine hakusi kwefeki ende kutenda uku kwakatanga nambuya wako Lois vachibva vazorurira kuna mai vako iwe Eunice ndoko wakazopiwawo iwewe saka muri kuona kuti mavalues kana kuti this value yekutenda yabva kuna mbuya and so on ndobva ndafunga mbuya waperenedita vaiti kokorodza sabata rakuda kutanga zuva ragara makomo taingoziva kuti tikapedza kupfigira mombe takuenda kwambuya munotosvika watowaridza rukukwe rwawo nzvimbo yavo iri papa hari dzavanga vachiumba dzatorongedzwa vakutoimba bhaibheri ravo riri papa rinotangira pana Deuteronomy richiperera haro pana 2 Thessalonians vakutoimba mutoziva kuti saka kutenda ikoko namanje saka vana mbuya vane mavalues avanokwanisa kuita pass on vabereki vanokwanisa kuva busy and impatient vana mbuya vari patient and vanenge vaine nguva yekuteerera vanokwanisa kucreata mabonds and friendships nevazukuru which is something very important pasocialization yevazukuru uye kunyange panyaya dzekutenda saka vana mbuya tinovaremekedza munhu anonzi mbuya munhu anokosha. Thank you so much maita inwadaro mwari dai angakomborera akuitire zvakanaka kunana mbuya amenoti muri diaspora amenoti kwamurambinda here kumuti usina zita pamwe muHarare muri kuchengeta vazukuru pamuri kumufakosi ameno pamwe handisi kuziva kuti muripi mukati mezuva ranhasi from Family Matters kubva kuchirongwa cheFamily Matters we want to honor you tinoda kukoshesai nhasi tokuremekedzai amenoti dai ndaigona ndaikukwidzai bhazi rinoenda ameno muzodzoka handiti muri kuona nayo cheripo but tiri kuti kumwari dai anga akomborera vanana mbuya Jehovha ave nemi akutungamirirei akuitirei zvakanaka pamunotarisa zvizukuru pamwe chete nevana. God bless you. God be with you. Zita rangu ndoitwa muzukuru Pastor Francis Mbira musokoso pachirongwa Family Matters. God be with you. Oh, I know ya, I know ya, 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 Jesus, I know ya, oh, I know ya, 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 I know ya, Jesus, I know ya, oh, I know ya, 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 I know ya, Jesus, I know.
Ondo ichapera